takavane results. Why? Because panguwa aiba tukone vazhinji Peter atitisha mukati pana andibata because vanhu vakawanda. Ndanzayo there is a touch with a difference. Vanhu vanogona kubata vakawanda but kune anobata zvinanonoka power. Vanhu vanogona kuuya muchechi vakawanda but kune vanouya vachirevesa zvinodeda simba raMwari. So it was a touch with a difference. So wakachema, my father, the chariots of Israel, horsemen thereof. Pakanzi my chariots of fire. Those are the chariots of Israel. Tangible. These are spiritual things. These chariots of fire. Kunati munhu apa level yekuona zvemweya, akutaura language yemweya. So paarikubvarura hembe dzake into two, ambokumbira a double portion, which means he is seeking according to request. Paati double, iye arikubvarura hembe dzake into two. Ende zvapachena kuti he actually became naked. Kunati arikuti I respect what is upon my father more than what I gave. Saka ndaakuda the covering of the father upon the son. But here is a question now. Kana mhepo yakatakura murume mukuru munhu chaiye kuenda mudenga, indava yakatadza kutakura bhachi, both the mantle, the jacket, the cloak, hembe yakapfekwa nemunhu chii chinoreva? Munhu vai. But inda mhepo yakagona kutakura munhu ikatadza hembe yemunhu. Hembe yakadonha kuenda pasi, but munhu chaiye akaramba achienda mudenga. Chinorema chii munhu nehembe? Saka sei hembe yakapikisa mhepo ine simba rakadaro. Zvoreva kuti when you apply the principle of the word, hakuna mhepo inotora zvinonzi zvako. When you apply the principles of the word, nobeta kune vanhu vakaita sei, kune mhepo dzakaita sei, Mwari unokuwanira nyasha. My God. Ufunge mhepo yakarongeka inotakura munhu but haitakure zvikudiwa nemunhu ari kuchema. Zvisiri kudiwa inotakura but zvinodiwa zvinofanirwa kusara. Yes. So Bible rati the mantle fell, mucheka wakadora. Kurati hana kupiwa, hana kutambidzwa wakadora. So you pick the mantle. Anointing, I told you in this way. Anointing, you knew to get it. Yes. Sign of respect. My God. You only pick the mantle. So wakatora the mantle, mucheka ndokubva atanga kudzokera. There were the other sons of prophets who were coming from Jericho. So now Elijah had many sons. Like say under this prophet. But there's only one son. One of the double. Why? Elisha. Yes, somebody Elijah. Meme wachakakai mprofita zvanzi hadi ifuchaka Elisha. Aidurura mvura pamaoko a Elijah. Shaita kuti vamwe vafambe at a distance. Avadi kuseva. They want the title, the anointing, they want to submit themselves. Ufuke mukunamata zviriko. There are sons of prophets at a distance, and the other sons of prophets who walk with the prophets. Shinaita kuti vamwe vafambire kure. They don't want to save. They just want the anointing. So the anointing will only fall to those who save, not to those who just want the name of sons of prophets. Mucheka unakudona ukuchenda kune vamwe vari kuno. Wakaenda in line with the one who was saving. Saving, I see is why people they will say a lot. Paninga pane vanhu vanotaura pamusoro pemunhu, whether good or bad, vanotaura. Munoziva kuti Elijah akauraya vaprofita veBhaari paMount Carmel, but Elijah pane paakatiza mukadzi anoti Jezebel achinowanda mapafu. Saka nyaya iyo yakatozoita murokesheni kuti vaprofita vanokwata simba rakapera hakuna munhu. Saka vamwe vaitoti kuti urambe uchingodzorisane munharaunda anotiza vakadzi ana Jezebel asina power. Hatidi tingori kure so tingoteera so. But Elisha akati whether people say this or not, I will follow. Ukada kutsvaka nyaya iri negative pamunhu, whether true or false, iriko. Ndo anonzi munhu panyika. Zvaunoita nezvausingaite, kune vanhu vanokutaura nezvazvo. Kune vanhu vanokugadzirira nyaya. Kwete kuti ndo zvavari kuda, but kune target inoda kurwisa kana yanzwa zvinhu izvozvo. Makwai aifudzwa naDavid.
David paano tidakaura ya shumba kumakwai. Shumba yanga isingainge David. Shumba dzainga makwai. David as a good shepherd ndiye waingira makwai ake. Zvoreva kuti kune mamwe machallenges anouya against the man of God. Asiri meant to attack him. Are meant to attack you when you hear about it. Wakaipa kada kuataka iwewe, atake iwewe, anataka munhu washi. Kwa unotenda kwacho, kwa unotokumoti, mwari vanotaura mwari vachita zvinhu, akataka ikoku, kutenda kwako kukatwa nyaya yapera. Hazvina kuti ukabudirira, anenge abudirira muno. Makwai auya kuzorwisa makwai aifudzwa naJoseph, mapera aida kurwisa makwai aifudzwa naJoseph. Anga asingainge Joseph kana David. Ayo ainda makwai. But because of he is a good shepherd, I know he is makwai. So makwai anogona kusaziva kuti nyaya dzekurisana nemudhara ndedzebi. Because wachaipa unoziva kuti ukangova nekutenda pane zviri kuitwa naMwari mumwoyo wake wasimuka. You don't believe in these prophets and you will prosper. So what the devil does about the prosperity, and not target the prophet for you not to believe, automatically you won't prosper. I don't bet it. I will attack the leader, the shepherd, for the sheep to scatter. Bonono chinonzi anointing wakaipa une mazano ekuti chichashande even china available. Wakaipa unozva basa rakaitwa paCalvary, it's a done deal. But nevanhu vasiri kuachiva nyangwe basa racho rakaitwa rikatopera. Why Satan haana haari vhese zvakaitwa paCalvary. Anoataka understanding yako to believe what was already done for you. Jesu haasi kuzouya kuzofake chitu kuti zvako zviite. Paakatodaro once and for all. Akatoti zvapera. But vakasema zvimako zvinasi kupera. Saka kuti airevese pano kuti zvapera. That's true. Saka chicha akaita akataka level of understanding but it's already done. Give me a double portion of your spirit. So kune nyasha dzaMwari, kune favor yaMwari inoiswa panzvimbo naMwari. Yoiswa panzvimbo 1 but iri meant panzvimbo yese. 2 Kings chapter 4. Mukadzi ayana mafuta mashoma mumba. She was an answer to the whole community. Why? Because pakanzi na Elisha enono kumbira zvitiri neighborhood make, don't borrow a few. Akawana zvitiri zvakawanda, which means paakawana ma empty jars hope, zvaireva kuti the community was dry. She was the only one with the little jar of oil. Vanhu vese vano nezvitiri zviri empty. She was the answer for the whole community. The anointing flow here can supply mafuta town because already when we go to the empty when you say the but mafuta to supply community or mashoma. But there was a prophet who spoke a word concerning a jar with little oil. And in zero matters about mashoma, but when the prophet of God speaks a word, believe. The word of God. Church is the way. Anointing is solution because it breaks every yoke of bondage. So wakaipaga zote ratoripo rekubreka zvinishi. Aine unobata zodzo abate ikoko. Ane nyanza anocreator zosvika munzeve dzako. Unozwa kuti akungopinda nepachechi but I'm serious nako zvakazodai. Uchaona kuti the devil will be happy. Kuti uve a church goer and not a true believer who practices the word. But what you want to practice makes perfect. When you experience the word, when you do the word, when you practice the word, automatically the answer is not automatic. Wakaipa adzivise munhu anodzivisa kuita. And achitokupa nema-reasons. Hakuna anoshayiwa reason kana Satani akakukwataka kuti usabudirire. Imagine vanhu vanonzi nemotasamukena nemakabira sei. Wakawana mune magiant. Wakati mune magiant ndinowa tikafa tinenge hwiza pavari. Dai vakapinda mune vanhu vakaonda vaita muna chikafu munoonza tinofa atipinde. Havapinde kana mweya usapinda uripo. Wega mune magiant kana vanhu vatete. Vanowana reason iri negative.
kana ari majaiti tinorohwa, kana navateta kuna chikafu tinofa, kuna tampindike etewewo. The devil imagine most vano turaya imakwai muise ropa pato mwari vanoti kudi when I see the blood I'll pass over. Vangeli ro ranga riri is una nemakwai 3 4 or 5. Imagine unaruka unotenga gwai rake 1 watu wabosi akabata mai kashikura imakwai uno sort of yana mdano wada kumukira aditi mudirire 1 year church mwari awataure I'll put it this way. Kana titi mwari vanotaura the right word in the right season. It's a lower level. It's true, but it's a lower level. The highest level, God speaks anyway to create a better season. But He speaks a word to create a season. It's another level in Him. He speaks a word to create a season. Genesis 26. Isaac and to side of Egypt stayed there in Gerar, and there was famine. But which means advice is divine. I see logical why. I want to Garam famine who in the war at a paper. But the culture shally. Because God never famine, but one which are caught at a paper. You know, the minister of the Zion. Look at Sweet Amush. Advice any other routine. I'm not going to funda. Can I put a famine in this number? I'll go away. Mamma, what you double. Samari, Pamela Taura Mazi, our Samari. Slum to the one that Taura Letemon. Nikayaka Oma, Chirema, and Taura, Josina, Josina, Pirulan. Kunamari was late. With God, all things are possible. I love statement because Shamisa as well. Because nature yake every that Shamisa. So over a month of Vano face up Red Sea. One of a crosser than Elijah. They are one but another crosser with Elisha. But this time Elisha has seen one, but I did the same jacket. Without anointing in nowhere, in a challenge, you will have a pop. Paano kushika pa sea pa Jordan River anotoro mvura ino respect ino toziva kuti murume uyu ane kuzodza kuri haasiri yambokrosa but ane chemu ambokrosa pano. Kune mazita ane authority mu spiritual realm. Zita rine nyaya. Zita saka Bible riti Jesu wakapiwa zita riri pamusoro pamazita ose. Mu kingdom chini more powerful is a lamb. Madimoni anoshiva pamudza vana vasikeva kuti aiwa Paulo tomuziva. Kune mazita ari akanyorwa mu spiritual realm ekuti even madimoni anotoudzana kuti avasanoziya ya. Unokuvara mahara musatogonesa rikava but avarovaya. A name chinhu chiri more powerful in the spiritual kingdom. So, where is the God of Elijah? Name for a pachayo. You know, but Arova and Elisha, but the Mazita Taurwa. It will be no closer. Elijah Apo, but Elisha Arikogunaiza, Elijah Sipo. Name for a what Elijah Apo, but no put Aritaura, they are Sipo, but Vani Chimuna Sipo, the Darik. So anointing, you know, your power. It is a bit of a challenge. From Komanaka and Closer, the other sons of prophets. Look about truly the spirit of Elijah. I was putting the mantle or the jacket, the spirit. Say you are going to physical. There are physical things. Jakali kama spiritual things. Akabata a mantle, but one the spirit, not the jacket. Kune zvinhu zviri physical, but munyika yemuyeya zvine spiritual meaning. Ukaenda kunangotazwisisa. Kune machira avanopfeka. Machira chaanotogadzirwa unogadzirwa machira. But kumweya wavo ikoko anorecognizwa. Kuzinonzi chira reredzo.
But David waited. They got to put in the physical, but it's spiritual meaning, spiritual kingdom. So I think it's this. You know, Peter, so no more of Jabba. We're going to remove the ministry. What's not on board? Couldn't have figured out one of them. But we are already put up. Couldn't dressing you not out of somewhere. I can tell you a mantle. I simply look at it, the spirit is upon. Yes. Church, Chinese anointing. The devil actually fighting because she didn't meant to break yokes of bondage. And no longer my bondage will bring your hand on the hand is the devil. My solution is the anointing. And a man is a carrier of an anointing. Moon is a carrier of an anointing. Most people advise not as rocket gentle. But if I to weigh you out, what if what is true? Pray for 70 people to have the same spirit. Moses was a carrier of an anointing, powerful. 70 the same spirit. Which means I can 70 people in one. So what you might look at and of Raga people are going to give my winner for 70. What you want to papa Moses and a pastor, which you want to papa. Mwana na mshono sunopenda ni basa bila nisonzema mwana. Iyo wewe pachako you are a carrier of an anointing in serious. Don't ever lay your hands upon them. They will receive the anointing and the grace. People hear me very well. My carriers, the kingdom of anointing. So wakai pakutako atake zilinani. I don't want to the anointing on the godly side of it. Only what you go at the person. The shunamaitu managati challenger. Zanzi akaona munhu wamwana achipfuura kwete achiparidza kwete achiprofita akaudza murume wake kuti munhu arikupfuura apa is a man of God kwete by preaching but nekufamba munofunga aifamba kasitepi kenyasha zvaingooneka kuti zvakanzi murume arikupfuura kwete kuti arikuparidza kupfuura amene vakaropavudza zvakadiva nevanga nemaonero akadaro. Yes. Hama dzako pane nyasha dzako panoda nharo. Yes. Pane favor yako apane kuti zvinoita kana vanhu vakati zvinoita kana vakati ndezvangu. Life gives you what you fight for. Pese pane grace ne breakthrough yako. Saka pa Elijah akati kuna Elisha it's not easy. But nevertheless kabatika ndokatana. But nevertheless and Elijah is a major prophet to Elisha. But what you have asked a hard thing prophetically, I want to miracles as Elisha. And the last miracle is more dangerous. He not demanded the death of Elisha. First 2 Kings chapter 13 verse 20. Bible wrote Elisha paaka afaka isomugwa. Vanhu pavakazoviga mumwe murume vakakanda mumwe mugwara Elisha. Paaka guma mabhonzo ndokubvamuka. That was the last miracle of Elisha. So Elijah parikuti ase hard thing. Arikuti zvawakumbira zvakanaka but one thing you must die to confirm another. So there are times kuti vanhu vanokumbira zvinovauraya. Because vanokunakidzwa nazvo. There are times that people they desire. Mwari nditewo sadingi. Hamuna kufanana. Wozvakaita pass through zvimwe zvacho zvinouraya. Zvikabatwa netype yako. Ina somebody that is jealous so. Anozodza in this dimension. I'm not wired like them. Why? Because vakaita pass through zvekuti ndikazvitendera kuita pass through inini. Sometimes even I may commit suicide. Kune vanhu vane nyaya dzavakasangana nadzo dzekuti vakakudza vegona kuti saka Mwari ngaazodzengo zvakadaro. Why? Because you kukumbirwa naElisha.
the last miracle ya Elisha include death, because through wake mabonzo ake ndio anoperform last miracle yekumutsa munhu. Saka akumbira semwana. Saka nobody beware. Chimwe chinhu zvakanaka, but it's not meant for you. That's why kumandeka mwana wangu kadiki so but not yasadza ne fish nenda takamonitor kuti akabate fish. Fish inonaka. But nenda takataimira kuti akabate fish because kana 3 years. Afana kubata fish. Why? Because akasati kama macho nyama ichinaka akagone kuseparate means one nyama. Kanorowa zvese. Osa life inoda wakugona kuseparate zvinhu so. Why? Because kana usabwa macho kuseparate unosanganisa zvese. Unopezera wakudana nemunhu asingakude arida kukushandisa. Because haugoni kuseparate kudiwa nekushima kwako. Another one you unongozala kuti munhu asingakude anokukiza. Unza Jesu akambokiswa nemunhu akamaka. Shamizi ukiswa. Munhu asingakude anogona kuenda newe kuholiday. Munhu asingakude iPhone anotenga. 1 Kings chapter 1. Kuna msikana is Abishag. Akatsvaga kuti agare mugumbeze raDavid. Kwete vadanani. Baba not the king knew and not. Sei akatsvaga kuti agare mugumbeze. David akasisa kudziya. Achembera. Saka ida munhu anodzisa mambo. Iye David angane vakadzi hobo vakadivita majuti ekuti mambo adzirwe. Vakatsvaga munhu wekuabhusa. And the msikana she was beautiful. Remembering the 1 Kings chapter 1. Abishag was beautiful and she was a virgin. But she was abused. And the abuse yacho chainovhara kumeso manje. Haasi kuabuse pakumachonyonyo mupalace kwaking. Abuse mweya waabuse kwakubata. Kuna abuse kwa uri mu-Lexus. Uri mu-Benz. Uchishandiswa. What is going on? We go. I see abuse. Guy, who's the monka? Children, how are you? So, what more? You just abuse. Hebrews 11:25. By faith, when Moses grew up, he refused. Kuwagona no one else can offer. Chinicho chachira very intelligent by faith, which is faith comes by hearing the word of God. Kuramba kugara palace. Kunotoda munhu ari kuziva chaakurambira because the achievement kugara palace. Karamba. Akaziva kuti chinhu chinoita sekunge chakanaka. But tiri kuatamba destiny yavo. Because Mwari vanosangana naMozisi abva kwaFaro. Kana uri kwaFaro naMwari amuonani. Uchidya poloni naMwari usikaonani. Uchidya zvaunoda naMwari usikaonani. Svika wati ndakuenda kumahill kwedu. Ndakunofudza mangwani kwegombe Mwari ukati right ndakuita basa. Why? Kuda kuti palace inogona kukuvigira destiny. Palace iite zvinhu zvakanaka. It's for you. Zvakanaka zvinoramba ufunge. Kana wakura wakuziva kuti zvakanaka but hazvina kundinakira. Zvakaoma kudza dai huku hainzo huku hasi munhu va anoziva kuti vanhu vanochengeta huku agenda yavo haisi kuti dzisimbe pazvinoperera kudzitengesa kana kudzidya. Saka ukaenda nerweseri unopinda mudanga rihuku utapotiparidzira kuti hama dzangu ari kufidhai hasi right, ari kuisa malaiti muchidya usiku hasi right. Zvese zvinokubva ndisabarira siyana nesu haudikona chakanaka. Some things are good, but they are not meant for you. Life might be pressure. Life in phases. Don't despise the days of humble beginnings. Pale kunotangirwa nikapita mashortcuts usaite pressure nezvinoita vamwe. God is so faithful. Akatendeka Mwari akusiye
Abishag she was abused. Bible knows the king knew her not. I want to I'm not going to be David. And then David was surprised. David had a video to Wakazivana. But Baka P. Mandara, I'll be back. I had to Jumara. And that's how to fight here. I don't write on you yet. We are not getting a number of days about it. So, truly was a prophet. Why? Because David did not understand that. But Mwari uchaunza mandara, mulele jia David. But mandara ewe haisuzo bad kwa nokuti mwayamu chain aja wapamsolope mandara kutitipe Jesu. Saka Jesu ati zumwana koma na what David, because David waka respect mandara. Saka mwari ati ndawada mulumo upa moyo wangu. Because mulumo walipa moyo wako, aneta the best. Mune anokuchekete na mkazi wako hivi mkumbezi. Atikabati, iye mulumo upa moyo wako. David anatozwa kuti zvibva Mwari azvibate mandara ndedza Jehovha. Asi vanhu ndotora but vamudhara vake vakaendeko kuhama. Uyu murume aichokeyo vakaendeko. So my time is done. But the message today, ndeyekuti the anointing yauri kuda to break every yoke. Mwari anakuudza pano asina chikonzero. I see coincidence. I'm sure you're okay. There is a reason it is spiritual, a purpose it is spiritual. But what you need to do to know the principles of how to achieve, how to get it. You know what I say? Favors are available. Who is know by saving? Who's not about to absorb by saving? Automatically you receive. Yes. Mukushumira. Mune zvinotapukira zvichiuya mauri. Or I'll give you this testimony by hand pass. Me, I'm a street preacher. I started preaching in my streets for around 2006. Whatever Taura, in audible voice in the dream, going to win souls in the streets. The river streets in the Paris. When 40 became another man, that means the Paris. I don't want to go to 40. Look at the conversation about the Paris, the street. The agenda Paris, Papa, Bananas, and the Paris, the Quatana. So I'm not today. But I think I took Mania or ask for that Panoda. I want to buy you a car. When you say the anointing fall, the grace will locate you. I'll give you a testimony. The 6 months ago, I was in Israel. When I got badara my flights in my hotels in Israel, he's based in Ireland. He follows me on Facebook. So I didn't together go to Israel, but if you've been there that I want you to give it me the passport number. Now about 1 week don't visa Rabuda. That will fly. The first time you go down, I didn't Magabijan that to Tel Aviv, Israel. And long later I dream, kind of was showing a kind of was chapter. But lokuti nandakamira paroti chipoti Jesu akanaka Mwari wangu zvakataura Mwari ndichizviita Mwari vachiita zvinhu zvekushamisa. When you say the mantle will fall, blessings will fall. Chingwa chinodonha pasi petafura panonzi pasi inzvimbo yawakazvinilipisa asi uchiwana zvekumusoro. I'll give you the last one, which is the best for me. COVID, that's last year. Last year, but one, I'm Chelsea. Another man phoned me. We have office staff want to see you. Then I go to the Alexander Gurray, but then I'm a 7th day. You have to change your attendance with this, you know my 7th day, what they are. No matter how open, I'm a 7th day Adventist. But the Lord instructed me to bless you. You know, God, I'm moving on that water force. Come back up and that's higher. So you must save your own home. Come tomorrow morning at 8. That's Zuka Mangwana Tashika. This is the tribe and a secretary. And I will throw you. Go and choose one. I've blessed you with one. I'm not going to imagine. Kana umozorota, kana umofunga makutisha, imbaku poro kana watotiika ukutara area hiyo. Kana mkurota wazorotera iko.
Balishobora chisina kubvira chapinda mfungwa dzako kana mumwoyo mako. Anozoshamisa mwana wake, anozoshamisa. Sakaenda tikadzoka tikasvika izvi. Malawyers atobvenda tosaina matitle deeds, things done. Ndokubva andoudza kuti uku kumanje kuri expensive to build. I know you cannot manage. You are still preacher. Give me time. I will build the house for you. Oh, yes. Unosvika paunoti Mwari ndindani chikwere today. Ndichaparidza kuti ndinopenga. Ngozi mabvisa kunyadziswa koisipandira. Uri kusiti vanhu vane zvavanofunga vane zvavanotaura. Asi Mwari une zvaanoita zvinodarika kupinda kwevanhu. The man is so big. He owns the bank, he owns the Metropolitan Bank. I owns Dr. Enoch Kamshinda, a Seventh-day Adventist. He owns the bank, he owns the Metropolitan. That way. Abazangu kutenga kuna Mwari. Wekuti ukaenda under the table. When you say, pane zvinotonga, pane zvinotonga. Akateneka Mwari, pane zvinotonga. Pane phase, pane season, pane time. Yekuti unge pane kasenga apana zvikuitika. Sekunge Mwari wacho wakanyarara havasi kuona. Vanhu vachipiwa nguva yekuseka nekutaura. Kana usati wasekwa, usati wakushumira Mwari. Kana usati wakuwadziwa nevanhu, usati watanga. The last card, the last dice of the devil, kana wane wakasimba kunamata Mwari, anokumutsira vanhu vanokuseka. And vachimuratidza mafacts on the ground. Vamwe vako vari kuita sevari kushanda, vari kuita zvinhu, vatore mastenzi avo varapa. Iwo rungomira paroti Jesu. Rongeka. Beware of good people who are godly. Shamwari yangaita nezvanhu zvakatanga nezvokupadza muroti. I just hit the dreams and don't make a mistake. I'm going to go to but I can't have any counselor. Here I don't cancel. Beware of good people who are not good. Imagine you are about to get on the road just like a 1 hour, 2 hours, and sweat. I see change. I don't take up now. I don't know that's down. But what happened to where the same? The same people today are not just half. I don't know if it's a Yazis. If I'm walking a man with the Hano, she was not going to take us with Tafura. What is it? They would have just put on a but Tafura is watching what I go and not change. And the Kanaja would have two as Jack dress up the very needs. Right, what I wanted to do. That was a challenge I want to answer. At the family, I think I did. As it's a fan and I was no fan of Peter. At your level, begin to do something in the house of the Lord or for the Lord. Competition ili kumbana penina. Tina wale wakati fungaza au kana wale kucheza hizo kumba wala hana charo funga. Kumba kwangu mwalimu nzara kumba kwangu mwenye hapo marakale kumba kwangu. Ama yeye ana aine kwa penina kumba kwenye mchechi. But akati mwalimu kadipa mwanao wadi na kutanga na mchechi yake. It was blessed. Baada ya pele na mtu akabufunga umwana. Asina kufunga damu zake ndio akamutetereza. It's a challenge. Was calling by yaka uya inda kumbira booster. One day kana tsaza kumapariza ngoma na kumbira mapusha amugira yeye. So una but mapusha hapana. So guys, try to get some money kumapa mu message mtata kumapa mu mapushi. That season iliko. Boy iliko. But God is not unjust. Forget the good that you are doing. Waraka tendeka shukuti akanga iwe. Waraka tendeka shukuti akanga. My daughter pataka tunakumba on that day. Takati tunakupita prayer. Atota shakawaka prayer yetu yakuti ngati tendele imwari as a family. This is my second born. My first born mukuru pisha she's married. Tunaoneka mshukuru so tunaoneka shukuru so. Yeah.
takapinda mumba tikati ngatipotenda imwari. Imagine kuti zvinotora makore akawanda sei kuti ushande unganidze mari uwane standing project. Makore akaita sei uchishanda ripi? Mwari obva kuitira wakamira parodhi chiti Jesu. Handina rimwe rihombera totaura kati tindeukai mwana akanaka, tindeukai mwana akanaka, izvozvo chete. Mwari nongwatisanendei nevamwe. Ndokononzi kunogara vamwe. Chechipinzwei nyika ine zvainotaura. Abhuramu paanonzi ari kuona kubvongo chino chibairo, ane munhu wani waakavanzira kumba, mukadzi wake Sara haana mutadzi mai. Mwari vati toiti mucheka mwana. Sara chaanoda tiri kunzi gore rouya nenguva ino uchava nemwana, kwete kunzi kana waane mwana uzoti pawo haichaita. Abhuramu akazvati ava yekuti sifa ndo yava yegiving haisewa, saka vada kuvanzirwa ngavasare vakadaro ndokubva aenda. Asifanane advice yepanze uchiudzwa panyaya dzemukati ingwarire. Mukadzi wemafuta akadzidii, kana wakumbira zvitini vhara dhoo, vhura dhoo uchinokumbira zvitini, vhara dhoo paadvice. Why? Because kana wane zvitini zvakawanda nemafuta mashoma uchiadvice vanhu vari kuti uchiri right here. Ndo zvaungakumbirire zvese izvo zvichidanika unoti mafuta etoti. Vanhu vekunyika hazive Mwari waunoziva, hazive Mwari zvaakakuitira, hazive Mwari wakakuitira. So mungu akatitora akuite. Saka shamori pakati kuti mupaidza kumbira ibosiya. Indarwara TB 2005-2006 the whole year. Ndichirwa 14 tablets a day. Ndirirwa ndisikashanda. Chiremba chiti madrugs anoda uchidya chikafu. But chikafu chandaidya pagorero remapirisi acho. And I survived. So Mwari vakati go and minister. Because God ndakatopiwa second phase yelife. Isikazikanwe neshamwari dzangu. Vanhu havakakuona waso havazive kune imwe nzvimbo kwangosokera wada iwe. Vasakudze zvokuita nhasi vanga vasiko pazvainetsa zveupenyu hwako. Jehovha kwavanga kutora ukakuziva, it is to save him wholeheartedly. Hatina kufanana izvi. Vamwe vakachibva nekugona nekungwara nemaconnections. Isi ndimamosike ndimabanga vakayarwa nemuzimbabwe handina connection. Hama kuti Jesu. Vamwe vakafoira chikora nabamuni vavo ndokusa makamba navo. Ini handina bamunini, ini ndini bamunini, ndini sekuru, ndini bamukuru. Ndavanga vakayarwani. Hama yangu ndini. Saka nditedzere zvinoita vamwe. Ndozvati pakangoshayiwa nyasha ndafa. Wadi ngechikoro changu ndakafonya futi uri nherera kudaro ufonya futi. Saka ari sabonga. Unaita demoni uri nherera. Hapo kunyara kuti aiherera kusi yangu. Unopi what demoni kuti. Uri dofu unoita mweyo okusawana basi. Vakafunda shaya basa uri dofu une demoni kushaya basa uri dofu kudhara. Ukaziva upenyu hwako kushumira Mwari haisi burden. Privilege. David Jesu nyararita vadzidzi vako zvikati vakanyarara matombo anoshumira. Remember, Mwari ane substitute yako ukasada. Mwari vakatoita zvinhu nokuti vanhu varamba. When I started ministering past my locals vaikotarisa vachisiya, but God raised people from other countries. I don't know why ndakuramba tichienda. Ona ine ndakapfeka. Kuna somebody anondiparidza paFacebook kuUK. Nobody mfundisi andikone mune ringi makarora makachata ndikati nditone mhuri. Asi sure itaika namakumba ndifone video koni mbaona mhuri ana mama ndobvaona. Zvanzi ndani shokwadi makachata ndatandina. Zvanzi moda kuchata rini. Izika etenda mangwana. Ngati any day kana mangwana cha. Zvanzi mangwana achaita. Unopinda busy wanoba steps vanotamba online. Peter yo after 5 days. Mangwana eko weseri mutori mari yake yakachikana nevenue media chikafu. Mukadzi akasenda mari after 4 days. Mapayments akaitwa
The next week you are doing it on the chat. Whatever steps for images. In that is one of them saying chat on the man. The next week, after flyer wheels work and the chat was sponsor you. It's better to work for a bit of Let me know how you can't do what is deep with your last of it. This is what you are going now. What I think all that of chat is. God is not unjust. So that was Gumaza. God is not unjust. Kana kune vanhu vakakutsotsa vakakuvhara kwete naMwari. Mwari ane integrity inotyisa. Mwari wakatendeka zvekutodaro. Haari gere shoko rakatumira muupenyu hwako richidzokera kwaari zvisina kuzadzikisa chaataura. God is not unjust. Kana vanhu vakaedza kukutsotsa but rudo rwake runodarika chitsotsi chevanhu. Toda tisimuke ndamati. I know what is related to moyo wako nekudzisa kwako. If the anointing is available, I want you to receive the grace of this house. Yachatenge kushanda muupenyu wako. Ivane muwe muonero. Ivane kuziva kuti you are in the right place. Haisi mistake, haisi error. God is so faithful. Hautaridza vanhu vake pasina. Nyasha dzaMwari pamusoro petenderino. Ndizvo zvinhu muupenyu wako. Raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. May the anointing of the house. May the anointing of the house open doors, open doors, open doors, open doors. Baba, do not declare, do not tell Ranyasha. Every spirit in order to open your hand and panchimbo, you know, do not tell Zota, do not tell Zoto, do not tell Ranyasha. Alagariwe, Zoto, Garizaremaso, Neti Tanatiaso. Receive the anointing, receive the grace of the house. Wani Wanyasha, Rangariwa, Wani Wanyasha. Receive the anointing, receive the grace. Receive the anointing. Receive the grace of the house. Wani Wanyasha. Wani Wanyasha. Wani Wanyasha. Raise your hands. Raise your hands. Rabasata Kayakabosha. Ribabasata Balika Dayase. Repesha Teke Malika Sa. Receive the grace. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the favor. Receive the anointing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuzota. Nakumake maupenyu wako. Yasha. Receive the anointing, receive the grace, receive the fire of God. In the name of Jesus, every power of the enemy, I paralyze it now. Fire. In the name of Jesus. Receive the anointing. It's your release. In the name of Jesus. Receive the grace. Receive the anointing. In the name of Jesus.
Yes, Lord, I believe. Worship Him. Father, I pray when they sing and worship God in this ministry, by the reason of the anointing of this house, I call upon the ministering angels. Let them take the fire, the Spirit of God to come to their lives. In the name of Jesus, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. May the anointing flow, may the anointing flow, by fire, by sword. In the name of Jesus, Rakatabosa, let the Telemosia come out, by the Yase, by Tabarado, even Bachateke, by Tabarado, even Bachateke, by Tabarado, even Tabarado, Temosa, Riva Bacaticala, by Tabaraso, Yekemosa, Riva Bacaticala, by Tabarado, even Nayase. I declare that today, every tongue that lives, the one that will cross. You know, now I'm so tired. Mama, I said, I'm shouting. Well, what I got to repeat the Apostle Benda in this place of faith. You know, I'm so tired. The little man, that's a venue. I'm so tired. That is all. That is all. I know about the ministry angels to release the mantle, to release the mantle, receive the mantle, receive the mantle in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. There's a mighty rushing wind. As they will gather in one place in one accord, because we believe your words. May the whirlwind of heaven, the chariots of fire, angels to release the mantles. When the angel never comes here to slaughter, never comes here to motor, never comes here to motor, never comes here to motor, never comes here to slaughter. Fire, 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 fire. Receive the fire. Receive the grace. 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 More fire, my business. More fire, my business. So that you know that financial breakthrough. Every demon, every demon, police não queria, o Sumarinho não quer fazer milagre. E não mata agora da lei, vai dar agora. Mas sempre que esse mapa, futebol é peito, por isso. O Sumarinho da lei, não tô tirando o aí. Não tô tirando a boca, não é um toque. Vai lá no surucupa, baba de hotel da Nhacha. Tu vai dar lei, não vou te cair. Fefa. In their careers, let them be champions, pioneers, every Jordan river. I prophesy. I see you crossing. I see you crossing by fire, by power. In the mighty name of Jesus. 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 By fire, by power. I see you crossing. The way to the church. The way to Pharaoh Kore. The way to the church. The way to Pharaoh Kore. The way to the church. The way to Pharaoh Kore. We can be seated, no blessing. Whatever you got, church, what one day, Yasha. Whatever you got, to come in. I prophesy, you finish strong. I'm going to jump in and see. We don't pay that for it. I'm going to get hope in the way. There is a last minute miracle, a last minute blessing that will shock you. For God is not just to forget. God is not just to forget. But here, He is the same. Today, yesterday, today, forever.
May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. May the good Lord favor you. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. Thank you so much. Amen.